Taura standard inonzi innocent. Igama lakho innocent. Ndinobva kumusha kumasvingo paMwenezi. Kupambe. Epambe. Mwedzi wapera. Inyanga eperileyo. Tenzi maikoro vakaenda kumusha kwedu. Ubaba wakabva emzini wake. Vakasvika vakaita mutevuro. Wakwenza mutandazo. Vaita mutevuro papera mazuva maviri. Senza mutandazo kapera malanga maviri. Pakaonekwa nyoka yakanga ichiridza pemba masikati kumabona kali nyoka yaisha impembe emini yakanga ichiratidza seyaitsva yaikopani nyoka yaisitsva vakaita mutevuro napaikaza nokwenza mutandazo svika vakabva vatora matanda vakauraya nyoka iyayi vatata izikoto budana nenyoka kuseri kumba kwangu kupamba pangu inini nemva kwendi yake ipo pakanga paonekwa nyoka nepanapa apakutala kubonakala pamba pangu pakanga pane vaenzi vakanga vauya zikone mzini wake pakasvika burwa riya rinogara mvura ira morona rakangosvika rikatarisa vanhu rafika apeka njabantu saka ndinoda kutenda tenzi maikoro nebasa ravarikuponga uchiremba ngemusebenzi wamenzele wona rinoshamisa musebenzi wonzima kakulu nyangwe naizvozvo ndichivatarisa ndinototya cheko namanje nomembeke saba ndosaka ndaenda ndikanogara apo ndiko antu vayapeka nakukabva pano ahlala nepansi akaenda kumba kwavo kuMwenezi wasuka emzini wake eMwenezi kwane shuro ndobva ndasvika ndine makarenda angu matatu wafika namakarenda aka matatu ndobva ndacherera 1 pandaya ndiri wafika kebheleli 1 kuye 1 ireswa mumba 1 faka ndini 1 rinogezwa 1 yagezwa tikati ndichibva pano wachisuka lapo muchaona zvidhoma nenyoka wachitizobona utokolo chile pasina mazuva kungela malanga asi kana maona zvidhoma nenyoka mangona utokolo chile mchele nyoka ikauya masikati machena nyoka yabuye mini ichiridza pito yaishaya impembe nyoka ichiridza pito inyoka ingapisa impembe kumba kweuyu kwake uyu ngekabule mzini wake mukadzi wake aibuda ropa ngapo mzini wake aipumikazi aibleeda non-stop kuchipinda mupurwa wamvura ukasongeni mpulu makasa nemanzini mupurwa uya ugara mvura mpulu makasa lesha nemanzini yana wangere ndlini saka ndanga ndakati zvidhoma izvo ndofana kuzozvibvisa ndini wacha atola chilomanga zokubanja zokipa ngemuya zokipa vakauraya wabulala vauraya sebulele nyoka yafa usiku inyoka yafe busuku yakaridza futi pito usiku yashaya futi mpembe busuku yadi ibulewe kana makambodwa audio yaitenderera hayi wakusi kutamba ikoko asogana lokuyana sachitumire maaudio enhema asikhuluma maudio amanga amai vake vaitaura mama wake ikhuluma ava vari kutaura ko ndakabva kumusinoto lapha ikhuluma suka khona wakusuka kubo emzini wakhe kuzimbabwe akusina mvura uye kuno othi ezimbabwe kangana nechamanzi izulu kuzimbabwe akusina chi baba akandudza kuti kwauri kuenda kune mheni wacha lapho uyakhona kulo atinyarare ndichisvikako mvura ichitanga kunaya vaifika lapho izulu yakaqala kunetsa ndapedza ndichisvikapo vaiqeda kufika lapho ndobva ndanamata mheni ichiputika vasokuthi dubuka umbani mumba endlini ava kumba kwavo emzini walo mama pasi kwenyika uko kuronda uko eronda le mberengwa mataga lapho emberengwa ndipewo ndiringira munono wapano wachipisa ndrike lipuza lapha ndosebenzisa vataphuza nini ndinge zvakuitika ozokusenzakala konke usazviitire mumusha ndingasenzele emzini amwe atezvara nearora bonke omarikazana hapana nyara umwe akula wesabo munye kunyara umwe ndikourirai